Right. Atibude ne luzi pasini yacho maiketa. Yes, aya. Jasmine never quaten. Iwe digosi, koseko uzeta ngoro kotsira kotsira panapa ye. Changa mchanga mumujama. Haikona kulara panapa wazinzwa. Ndinokona kuvhunga ne glatoka novira wakwazinzwa. Take money we. Ah, ndakafizuka boys. I think ingoma dzandanwa. Ndambokudza digos kuti dzingoma idzi hasimasambe kupisira mama kajara kuitira na mama venyu kumusha kwamaigara uko. Idzingoma dzimukuru wangu. Horo mabaro mangani ko pai pai? 1. Aiwe getaway manusa nyebewe, wani kuita sei kwachona? Ye? Hausi warwa 3 quarters dzebhare helapa. Hausi wengoma iwe kana wazogara wanzwaka. Eh, madoko wani marova mangani pai pai? Ndarova 9 baba. Apa zvora ngora kangovhurika wezi rakavhurika zvekudaro. Ndokunotopedza vhiki rinotiya rese rinsingarare. Andituru kuona manje ndi wanonzi magetto kuti manyama iwo kana wazogara anditika manje ini ndarova 14 ka rasta man zvekuti izvozvi zvindirikonzwa chipawa pawa waiziya zvekuti robbery yedu yatira unorova kai aiwa haichanetsa in the history of robbery in Zimbabwe ka haiwe CK chimira chimira tazvinzwa kani hallo hallo aha ava rasta vanobatwa vakana muchinge mazogara zviriko here izvi handina kumbobatwa ini guys. Atichipinda eka once takaenda tinotora mari. Isusu vamwe tinenge tichida kutoishandisa. Ah na digosi. Vanzwa choro desorofunga kuti pange pane zvimwe zvine musoro kazvarofunga nende nemari iyoyo. Izoshasha inenge ichitoda zvai kunotenga nzee dzenguru ine mari iyoyo. Ah muko mukomo wangu. Focus mafana manzwaka focus. Ah Sauro, mukavhumati mfana kuna digosi here. Hasi muombe kwamuri zvekudaro here. Iwe, iwe, inini munhu wandinoputisa pazvibhakira ka. Eh mufana kwandiri waiziya choro akaita muombe ne 10 years kana 15 years kana 20 years. As long ndichingomuputitsa chete pazvibhakira ka anitori mufana waiziya right inzwe munzwe wafana wangu ka apa pakuda strategy handiti apa tichapinda pamusoro pematiles apo saka we digozi ka uchanorongonyora matiles esapo tobva tapinda neipapo maiziya yes sir you say jump I ask how I say yes sir ndombonzani kwe ndonzi triple c maiziya madoko wani kana tichinge tapinda ka musilingu ndiroti unovhura ceiling isina noise waiketa ka. Toita according kane zvandaka udzwa kane bebi rangu amai Ireland vanoshandira kamudheni imomumu hanzi vanhu vepamba pana pakapa vaviri chete vanorara mubhedhuru rikukoko iro rikubudikira kakona kehwindo yako iro maiziya okay saka pa game plan yedu ndekuti chiyapa takangoropinda ndiri takanonyundura bundu takanorwa mabude same time hakwana nini kusaidi kwangu ka ndite god memos ndoitira surprise yipi takanyundura begi because hamwana kudhara achidza kuti spoiler waiziya apa ini ndisino kana one shanda ndamuitira madoko one focus madoko one handitika ndiwo uchavhura ceiling kasezvandataura then ka kana uchingovhura ceiling tojambira mubhedhurumu waiketa. Ndakanozunza murume wacho dheni kana achinga amukandura kupa muchezura wokutachona nyeredzi maiziya. Ini ndirova ndabata moko racho huru waiziya ndakanori dzipa nicho pahuru apa. Ndotodza tsaga wacho ndotokango muva chete moko rako rakarara. Haa inini boysika ndirikutiona sekuti tikangopinda chete mubedroom ininika ndobva ndangodarikira kuenda kuka room yemwana wacho nakamukomana kaikai. Ndirikuda Jordan rakainaro. Haa akagambopfeke bhutsu yakanaka kudaro mhani. Ndirikuda kukanyiga ne safety shoe yangu. Zvekuti mabekoni ese nemaletis akadya kasati karara kachamarutsa nhasi. Right, muri kuziya basa hapfana hangu kamuri kuimprova maiziya. Mukaramba makadai soka takananga takanorova ka hijacking maiziya ka. Mota dzacho tinenge tichidzitora kuti tichinodzitengesa kuJoza uko. Tadaroka, ndiroda kuti oshazudze murume wandienda tsemuro ikoyo. Kuti akangoita any movement chete kamukadzi wacho uri kumisa nyere mumusoro waiziya. Ionengo akabata toigana handitika. Uchumbaya baya msoro chungotu kaita noizi chete ndo muisa nyere msoro ndo kuti zvichikiseka madoka wana. Yes aya, hai papo mandigone era mdara. Mugona timiri gairi, nakurove ya karu wana starta mpani unge movie so. Gaya mchindo ya karu wa bank robber ari wani. Nduda kuspina mkomo wangu ze kutika na vega lasha nakirwa. Madoku, kumuno spina. Babaka, niliwe taekwondo nini manzu kakurata kokoi. Ngono kufachu kuma baby, bantu ndi master mabude wani. Ukuti chigo yoi, miraka woni. Lot of kyokushen and taekwondo I pray. Let us not harm people. Let us just stand for sparring, tournaments, and self-defense. We beg the Shaolin spirit to walk with us. Shaolin, hajime ich, ni, sech, hash, nyeo. Kukonzu kwa mfano wangu? Icho. Mfano wangu no pedza ma sporti kana wazo garaka. Inzwanzu kama dokuan. Urukwana ma butsu wa uruku itakaye. Nduwa nrawatu no upamfesi ye waizi yaka. Kablazima nikako nrawatu no karuwa ma jaba wa iketa mfano wangu. Ndichingo pedza kumpa maglata sata batanidza kuti chichiri kuitika ka iwo kanomugara nemazhaba waiketa. Yes aya. Miriwo ni yezi tinobuda naro nhasi.
Inina mana ndiruda kuva rovera ekwa tsotsi kampana kaika kiku ekta filimu lepa joza apa. Ndirikuda kuvatorera dziku BM randaona mugarage umu. Ndobuda ndichiridza matai takaenda boys. Ha iwe mfana wangu dikolata husu wako wenyira mudrofi here iwe. Ye unotipa wakati mai papa apo unga drive BM. Unofungidzira kuti mai pisa mere enye mabvukumu. Ye enye machiru stata kama jaira. Idzo dzinobaka nekombiuta boxi mfana wangu kana wazogara waiziya. Zvakwana tazvinzwa chimira. Ngatingozorore mbichana ka then itikorufu dzichingoti ngori cheteka. Takane ipfura hapa na wangu maizia. Asa regeza tumbo titseya zangu mbichana wezi ya kuwa pana. Iya kana nini. Regeni mbo tizoro re mbichana. Daini karoteka shanti. Rat e imapane. Murugu ite panap. Ye? Amuzi ile kutu improvement property. I catch you G. Masungu. Ah. Sebana paru kunu wakuda iso. Ye? Imafana imi. Ya mawamba. Yo atiko latu. Nga pena ure irada mwewe. Ye? Sabi magunu wangi nzuko. Aiwe. Ndete sego inini. Getsa we unoboe yewe. Shao ngete gamba mbupa serarago iloro. Ye, ritu feathers. Mato sungu aso. Hande deno camp. Masungu nye trespassing.